Mashisha unongoita ukonosvika zvakanaka. Uruvunduke. Kuda kundipisa nemvura waite seimebri. Dai kudii kona yofati watsva. Problem yako ndeye kuti. Watsva. Ukwane mani. Kwani kwekudii kwacho. Kwani. Ukutsvagei panapa? Unondifunza ndakamira ere Fati. Ukudei pano. Chichari kutsvaga pana. Zvinoitwa kana vanhu vasvika vaenzi pamba naikati. Unotanga pekugara upa mvura yekuno ufunza utano. Makareirwa ere? Hauna kukwana bhiriji. Unopenga bhiriji. Musoro mako mune mvura inopisa. Chiko newe. Watadza kugara necheuko bhiriji. Uri kudei panapa. Uri kugara panapa uri murume wangu ere? Ndokwauri ere kona ndini. Unamuzana nemukadzi wasavira wako ere? Iyo yepi. Yepu tase. Yepu tase. Kauri kasvika kugwamura. Haudonogwamura ndiani. Haudonogwamura ndiani. Ndiani haudonogwamura. Nemadiro andi chirume chako wawa. Tiri kubvawo. Anotaura nyaya dzese. Tione kupiwa doro chete kubvawo. Semukadzi akarairwa unofana kumwisiruka katini randi mukahombodo kake sekuti anowana kasitatu. Tore nyaya dzese dziri pawaiti wedding. Chauri kuda chingotaura kuti ndikuda chikafu kana kunotaura zvinotaura nyaya dzakawanda. Handitobika kuti tike. Hapana kana chikafu chakwana. Tisaone izvozvi. Ino suka kumana. Ino wakudarika manje. Wakudarika bhiriji singoende. Simukoende bhiriji. Singoende. Sadaburana newe panapa. Bhiriji akati simuka uende. Chii? Ndagara ndikuenda. Chii chacho? Ndagara ndikuenda. Ndagara pana. Simuka uende bhiriji. Sadaburana newe bhiriji. Simuka uende. Enda bhiriji. Ndikuenda. Ndagara pana. Ndakagadzira sena mauda esomuke mvere mauda. Enda bhiriji. Enda. Wakaramukira dzimba dzevanhu. Wakuenda. Bhiriji. Handikuona panapa futi bhiriji.